عيد سعيد لحرية الصحافة في العالم كله. ngelanga lalamhlanje sithi happy happy kunti athela izindaba zonke emhlabeni jikelele happy world press freedom day kune vatori venhau vese pasi rose nyanya muzimbabwe tinoti muve nezuva rakanaka nhasi zuva revatori venhau tinoziva kuti kunze uko kune nhau dzinozikanwa nekuti fake news asi inoi nguva yekuratidza kuti takaendera kuchikoro zvine mutsindo saka handei pamberi nebasa happy world press freedom day ivai nezuva rakanaka.